ndondolo vautei kuti chezi vauya ende zvima ngoma ndenge ndechifaisa pamwe madinga nasi ndauya ndinasika ndechikana ngoma iya achiridza moto uya wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikana ngoma iya achiridza moto uya wabatidza madinga pana chaudzima zvemangoma ini ndakatanga kare kare chizwa nasi ngoma dzangu dzorira kumbare andifi ndakatadza kwenda kwautare ndikasvika ndoda kuvaridzira gitare ndinosimbisa chimudhara kona ngare zvamanje ndiye ari kudiwa muharare ende ari kutopisa kutopfura mare dai atombosvika unyangwe patare uye ndinosika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade ndazouya nasi ndinaposikara maridhimu inini ndenge ndakagara pamwe madinga pa vacharova bara kozi inini andifi ndarima mutara skymax ndipe ridhimu ndimanye zviri fasti vamwe vakutoti ndiri mbere raiti zvandinoita ngoma zvisi raiti nasi ndauya ndinasika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade zvemangoma ini ndakatanga kare kare chizwa nasi ngoma dzangu dzorira kumbare andifi ndakatadza kwenda kwautare ndikasvika ndoda kuvaridzira gitare ndinosimbisa chimudhara kona ngare zvamanje ndiye ari kudiwa muharare ende ari kutopisa kutopfura mare dai atombosvika unyangwe patare uye ndinasika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikane ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade ndazouya nasi ndinaposikara maridhimu inini ndenge ndakagara pamwe madinga pa vacharova bara kozi inini andifi ndarima mutara skymax ndipe ridhimu ndimanye zviri fasti vamwe vakutoti ndiri mbere raiti zvandinoita ngoma zvisi raiti Skymax.